Sekuru. Muri sei. Ndoda kukudzai kuti vakomana vakutopedza ka. Anti tripa window level but right now tafamba. Ai watatopa power plate. aiwa tafamba zvisingaite ndina asi varikushanda varikurwa basa zvekuti zvosva kuma time time ka. Aiwa vanenge vakutopedza. Plus ndoda kukudzai kuti ndichakurumidza kubva ka. Ndoda kubuda pano kana ndoda kumanyira. Kuya kunoku. Aiwa, don't worry, ndasiyenda sota zvisa. Ndasiyenda sota zvisa kumana ari kushanda. Aiwa, anonide kuti muye. Aiwa, kule munokosapisana neni futi because ndakutobuda zviso. Aiwa ka. Kule. Hello? Hello? Esh. Sego. Tambire, koma. Ndichitaura pasaidhi chiko gama vanhu vakagara hapana kana chiri kuitwa ndozvangu chinotindisa uye kuno aiwa zvisiri izvo ndana zvibudeka gama kana uchiita zvinhu zvakadai patorera zvepari 1 kana aiwa ndanamboti vangavambozi andambokuti mbozorora 2 minutes vachizorora pasina kana scaffold kana dhaga rakakanywa here gama taura tinzwe nyaya yako ndeiko nyaya yako gama hamunoti hepi kana uchida iso chii saka chii Munoziva pane vakomana vandandakati vauye nejechaka. Saka pandikutirai kuvafonera mafoni avo isi hasikuita akadzima. Apa vangu vatoa nezvarini kamu because uko kuoma ukagutswe svondo rino kwatoa netuche. Ndane 1 week ndichivafonera but vangu vachiti vari kutouya. Sei kuchiita zvinhu zvemusoro wako gamu. Imhosva here kukutrusta kuti umanage project. Handisi kuramba. Panongodzima mafoni saka pamwe wakadya mari kana wakadya mari ngotaura wakadya mari kudya ndakatobhadhara mari yeje chama message yangu ndina kundokuratidzai sekuringa kudyira izvi kana vane tuti vakagara gamu vana vane tuti mabiri yati yachibhadhara daily handisi kuramba panonga ngoti vanouya naro nhasi vari ndiri vanouya naro vanonge vasipa kumatenda rona vana musadaro guys ndenchiti ndikuda kubatsira hama dzangu ndinoda kuti muite mamanager mumanager maprojects aya ndakakunganisa kule Uchitenga jecha kupi kwaunenge uchitenga jecha? Vakomana vandakaona kuvari kutengesa jecha saka hai ndoza ndinzingade gamu kasi ndakakupai makontakti evanhu vanounza jecha vanounza gravel vanounza makwarestone vanounza pitsen handakuti tenge jecha kutaimi asi services here aiwa makataura saka chaunenge uchida kutotsvaga vako chii kuti ungodye mari chete aiwa zvisiri izvozvo mai vanhu vamira basa tarisa vanhu vakangogara handakukudze makataura makataura saka unenge uchifonera ani mumwe Gamuse kuchiti kumburisa. Saka mane mazuva mangani musingashande newako. Kule ona imagine aiwa mira ega ndosvika vamandiita here pamberi pevanhu mungava vamandidaro. Handisi kuda kunyadzisa but zvaunenge uchiitwa zvacho. Vanouya handiziva ngavati kuda mangwana vanouya nayo. Fonera time yasi apa vaunze jeka vanhu vatange kushanda gamu ndoda kuti imba ipere. Handisi kuramba kule zvinondiregerera iyo pano. Ndokuregera. Karamba musina rukwashani vanozondidhirira. Ndokuzvakashata kungounza. Ndakamuzadaro ndakakupa nhamba saka imba yomira nekuda kwepitsen neriverzend uchitorerei vanhu vasingazivikanwe jecha ravo rekuba iroro ndoraudo kuti ripedze kuvaka imba yangu fonera vanhu vanotenga jecha chaiko chaiko time ya services vanokupa jecha gravel quarrystones pitsen riverzend zvese izvozvo aiwozvinonokuti ndanditinadzo makandipaaurisaanguvavhiringidzaeekuti nderekuba jecha ravo manje ava time yasi jecha ravo rinotorwa chaiko kunoaprovwa neema aadarochifona vafonere vandifoneni ndifone ne kule Halo, makadi zvenyu. Halo. Halo. Makadi. Ndandichidawo ka jecha.